yesterday Lauren Nguyo turned 26, but a lot of people are saying she's been in her 20s for a long time now and something is not adding up. She must be in her early 30s by now. Some time ago Lauren Nguyo akatomboya neidea yake akatonyatsotiratidza kuti ndewa 2000. I don't know why people are still doubting her. Anomadzorere ekumashure makore acho. Hamene kuti pane vanozviita here, but I doubt. For what? She's 26, she's 26. So she wrote kuti +1 today, forever young, happy 26th birthday to myself. And then ndopakabva patanga noise yese vanhu vakatanga kunogoogla. Google inoti ane 31 turning 32 something like that. Google inenge inoti ane 32 ndozvinotaura Google, but we all know Google inonyorwa anybody can just write zvavanenge vachingodawo ipapo. Handizivi kuti why it captured kuti ane 32 Lauren Nguyo. Ukaenda even ChatGPT chayo inototaura kuti she's 32 kwese inototaura kuti she is 32. So I don't know why idea yake ichiratidza kuti ane 26, but Google is saying inotaura kuti ane 31 32 ikokoko. So ipapo panenge panoda kuongororwa kunzi why zvakadaro. Asi zvinotinetsa ndezvekuti naThomas Chizhanji vakadanana gore ripi? Wasn't it like 2019? And kana iri 2019, which is like 6 or so years ago, pavakadanana 6 or 7 years ago, which means kuti anga ari kuma 18 19. I mean, and Thomas Chizhanji now ndofunga kutosvika close to 40 because achena vhudzi kauya Thomas. So kana Thomas Chizhanji akusvika makore iwawo anofanira, kana Thomas Chizhanji akusvika makore atiri kutaura kuti 40, akada nemunhu ari like almost like 15 years. I mean, I don't know, but anyway, paaita video futi rekuti ndinyengewo iri yanenge 7 years ago as well. So akakurumidza, tongoti akakurumidza kumachuwa, akakurumidza kungwarira painternet. Vafano vemazuva ano ava ndo vatiri kuona vari ama 2000s, they are very wise, especially game rekuTikTok rukuya tuma 18 19. Probably Lauren Nguyo was just like that nguva yacho iyoyo. I mean, tingati chi akakurumidza kumachuwa ndo the any possible explanation, and aida nevanhu vakuru kwaari ari mudiki. Let me just read some of the comments that are here. Hanzi 26 chaidzo. How can she be 26? 26 panyepwa ane 32. Vedu were every year 26. 26 ha? 26 yeku ororo plus 5 or lolo. 26 avamu 2k. Hanzi vanhu vacho makore acho noramba ari panzvimbo 1. Kungopanyararawo right. Pimakora panzi kungonyarara. She looked 36, maybe error per typing. I also saw some people achite zvoni urikuti iwewe you are 26 but you look older than isusu tine 32, tine ma 34, tine ma 30 something. You look older. Does she look older? I don't know what you guys think. Does she look older than your age? Does she look older than 26 yacho iyoyo? I mean, I don't know. But to me, I think she looks mature. She's very mature. Imagine at her age, the things that she has achieved. And she managed kuita a socialite achiri mudiki, because Facebook page rake rinenge rine 7 years chaiyo. Saka imagine kuti akauya pa social media rini gore ripi racho. That's why I think people always doubt her age kuti munhu muombe. But anyway, munhu ndiye anoziya makore ake chaiwo. Ndo makore ake iwawa anoda kuti ndiwo. Saka let's believe whatever she says. And to believe her futi because akauya ne-ID. Asina kuya ne-ID will be like, tinenge takanyeperwa. But she came with her ID. Tote ID yake yakanyorwa makore asiriwo. Todaro. Toti munhu akatoresa ID akatadza kutaura kana kuti birth record, and unoenda ukana uchitora ID zviya ina chatomboziva kuti ID inotorwa sei. Anyway, since nditore ID, I think when I was in form 4 ndazombobvira ndarasa ID, is the same ID. Anchatomboziva kuti zvinofamba sei zvima ID. Let me know in the comment section what are your thoughts panyaya iyi. Wasn't a subscriber, please make sure that you're subscribed. Road to 50,000. We are running towards 36. Please, if you have watched to this extent, can also to a subscriber, please do the right thing. Subscribe, like, comment, and also share this video. Please share with your friends, with your family.
and wherever you want to share so that we can grow Panapa.